ama drugs irikuitika munharaunda yedu ndeyekuti kushaikwa kwemabasa kuri kuitwa kuvana vedu vakomana nevana vechisikana vechidiki vari kuzongopedzisira vapinda mukutora zvinodhaka havana chimwe chavari kuita vanoswero tenderera saka vanopedzisira vakunwa kana dai nemapiritsi mamwe ari kuve asiri kubvumirwa anokangasa kana dai hutano nehunhu hwemwana mwana anoparara wakamutarisa usina chaunogona kumubatsira kwozoita kana dai kune zvimwe zviri kuunzwa kubva kunze kwenyika zvakaita sana bronco zvimwe zvakadaro daro zvinodhaka zviri kukangasa hutano hwevana kana dai nevamwe vanhu vakuru vari mazviri saka tine dambudziko rekuti tiri kutiwo dai zvaitika kuti kwavanewo nzvimbo dzavanotorwa kana vachinge mwana arasikirwa nehutano kana dai mentally kana physically unoona kuti munhu atovhiringidzika dai kwawanikwa nzvimbo dzekuti vana vaendwawo navo sezvandakaonawo kunyika dzakasiyana siyana I've been to Malawi, South Africa, Zambia, Mozambique, kwakawanda wanda ndakaona vaine mareformatory institute vari kuwanikwa pavanosvitswa voitwa rehabilitate vana vodzorerwa muunhu wavo inzvimbo yakaita sekuti vanototorwa vamwe sevari kujeri vachiomeserwa kuti vadzoke paunhu kugouyawo vanonamatawo vachinamatawo mapastors anofambira nzvimbo idzodzo achivagadziridza vachidzidziswa kana dai mararamiro akanaka nekuve vanogona kuti vachipiwawo maskills ekuti vagone kuzoti vabuda ikoko vave vano vatingagare navo idambudziko ratinaro zvakanyanya nzvimbo dzanyaya kuafektwa zvakanyanya mucommunity matiri kuti vana vanongobva kana kuzvikoro vamwe vana vechikoro vamwe vanotori vana vachangotangamisha nemadzimai avo vaafektwa zvakanyanya nedrug abuse vatove vasisiri kukwanisa kubva mazviri asi chiri kutinetsa ndechekuti malocal authority kana dai mapurisa edu akaudzwa nyaya idzi akataurwa kunzi ngazvigadziriswe kana kuti vasungwe vanhu ava zvikontrolwe hatisi kuona kontrol iri kubva kune ivavo vanofanira kuti vatibatsire vanototi kana ukanzwa imwe nguva vanotonzwa zvichitaurika kuti mupurisa areida pane imwe nzvimbo madrugs areida kana kuti ana bronco idzodzo wozonzi anotengesera pane imwe nzvimbo akutoita musika ndiye iye mupurisa ari iye anofanira kuti agadzirise saka isusu sevagari vechitungwiza we are now nowhere kuti tizive kuti toenda kunani responsible negrikine office yatinganoreporta responsible authority inotibatsira kuti itigadzirisire nyaya idzi hatisi kuiwana saka ndo chichemo chatinacho kuhurumende kuti kumbowanikwa vangapinde mazviri kuitira kuti corruption iyoyo ipere kubvira kumapurisa edu kuti vana vedu vave vana nekuti tiri kutambudzwa mukati memisha nevana isusu as a community sevagari vechitungwiza as a community sevagari vechitungwiza tiri kuedza kuti tione kuti ngagare pasi tiwanewo vanhu vatinenge tinavo mukati mecommunity vakaita semapastor one vamwe vakadaro kuti vauye tibatsirane as you know kuti dambudziko redrug abuse iri riri kutongotanga kukura iko zvinezvi zvaichiitika hongu zviripo asi zvasati zvanyanya kukura asi pari zvino tatova kutambudzika naro saka tichada kuti tive sevagari vechitungwiza vachagara pasi vari mumachechi vari muzvikoro vari papi tobatana toedza kugara pasi kuti tibatsirane kuti vana vedu vange vasinganyanye kupinda mazviri drug abuse iyo yanyanya kutekeshera my age group ari kunyanya kuafektwa nekutora madrugs vari kuita drug abuse mateenagers ndo ari kunyanya kubatwa nazvo ndo vari kuveve kuti vaya vangobva kuzvikoro vasati vakwanisa kudzokera zvakare kuzvikoro nekuda kwekushayirwa mari vamwe kana kuti nekuda kweizvo zvapinda mavari ndo vari kunyanya kutambudza nekuda kwedrug abuse for these and other stories visit our website www.263chat.com follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat